kana pane mari maigonobva watanga kunetsa uda kuramba uchifona wada ndiri kuNamibia ndakauya for something else kuNampawa nezvandiri kuita kunoku. I will be back Friday 1 hour wasati vanotanda ndaona proof yo ndaiforward. Can we just wait and hear from them vabhadhara then tobva right ndaona mari yakati yenyu mari zvinhu zvese kana pango ne mari you want to start a war. That's not very good behavior. Relaxa. I know you want money, I also want money too, but just learn to relax. Kana pane mari watoita emotional watangada kuti kufona ma 3 4 5 missed calls how far. That's not good. You must change that attitude if at all we're going to continue working together. We can't have the same problem all the time. Wakati mari yakati the last time I said handikupei kana send pamari kune imwe mari kutouya kana muchikwanisa kuimisei. That's the last conversation we had tiri paairport muchiti ndikati kutori neimwe iri kuuya musiri kuziya kana yauya da kuona kuti munogona kuimisa here imisei izvozvi. That's what I said. Anobva ndakati ichangopinda mari ndobva ndakupai proof ndobva ndasida. I never said that. Don't put words in my mouth. And this is the first lot mari dzitu. The first lot hapana kana profit. There's nothing because we have to match the price yema 10 sekulobatse. Saka there's really nothing here. Don't even raise your hopes and don't even be disappointed. The other money, yes, there's reasonable profit. Hello, CEO. Azirotoda mari strike but kana takatexta takafona ukazoda ungoanswa wazopindurwa kuti ungofamba ndima itaura nyaya yecommunicate kuti amana ngatigare tichionana tichicommunicate but imi makanyararawo kana papiwawo maproof emari zvinoreva kuti chiya tinozotadza kunzwisisa kuti komwe wedu pesa patanga tichipindurana but pakabuda mari anobva anyarara endewo pakabuda mari iye mumwe wedu anobva atoda kuti titange taita hondo chete kuti imwe izobuda totozosvika pakutorerana nekuma-airport nechiichii ndozvinhu zvinge zvisiri zvakanaka nokuti mari yakabuda tongogara tangoziva kuti muzi uri kuona sendi maiki kuona sendi topedza takadaro even isati yabuda takagara tichingoziva mafigures ari kubuda mari ingoni imimi makatisainisa 17 million agreement kuti mamwe totozoti mari yenyu imari iyi yokuzongojumwa inotinetsa sei ipapo tofanira kutaurirana chokwadi. Tatenda. Thank you. Have a good day. Tuone Friday mari maigonobva watanga kunetsa uda kuramba uchifona wada ndiri kuNamibia ndakauya for something else kuNampawa nezvandiri kuita kunoku. I will be back Friday 1 hour wasati vanotanda ndaona proof yo ndaiforward. Can we just wait and hear from them vabhadhara then tobva right ndaona mari yakati yenyu mari zvinhu zvese kana pango ne mari you want to start a war. That's not very good behavior. Relaxa. I know you want money, I also want money too, but just learn to relax. Kana pane mari watoita emotional watangada kuti kufona ma 3 4 5 missed calls how far. That's not good. You must change that attitude if at all we're going to continue working together. We can't have the same problem all the time. Wakati mari yakati the last time I said handikupei kana send pamari kune imwe mari kutouya kana muchikwanisa kuimisei. That's the last conversation we had tiri paairport muchiti ndikati kutori neimwe iri kuuya musiri kuziya kana yauya da kuona kuti munogona kuimisa here imisei izvozvi. That's what I said. Anobva ndakati ichangopinda mari ndobva ndakupai proof ndobva ndasida. I never said that. Don't put words in my mouth. And this is the first lot mari dzitu. The first lot hapana kana profit. There's nothing because we have to match the price yema 10 sekulobatse. Saka there's really nothing here. Don't even raise your hopes and don't even be disappointed. The other money, yes, there's reasonable profit. Hello, CEO. Azirotoda mari strike but kana takatexta takafona ukazoda ungoanswa wazopindurwa kuti ungofamba ndima itaura nyaya yecommunicate kuti amana ngatigare tichionana tichicommunicate but imi makanyararawo kana papiwawo maproof emari zvinoreva kuti chiya tinozotadza kunzwisisa kuti komwe wedu pesa patanga tichipindurana but pakabuda mari anobva anyarara endewo pakabuda mari iye mumwe wedu anobva atoda kuti titange taita hondo chete kuti imwe izobuda totozosvika pakutorerana nekuma-airport nechiichii ndozvinhu zvinge zvisiri zvakanaka nokuti mari yakabuda tongogara tangoziva kuti muzi uri kuona sendi maiki kuona sendi topedza takadaro even isati yabuda takagara tichingoziva mafigures ari kubuda mari ingoni imimi makatisainisa 17 million agreement kuti mamwe totozoti mari yenyu imari iyi yokuzongojumwa inotinetsa sei ipapo tofanira kutaurirana chokwadi. Tatenda. Thank you. Have a good day. Tuone Friday mawe.